Akoma. Saka muri kuti vanhu vefamily yenyu vasati vapera kuuya. Kasi muri vana vemupostori? Relax mafana. Kwedu kwakawandwa. Wati waoneiko? Kwa vakarowa pachi-Indian ndiwo roshni here. Mafana dzora dzungu. Wakusaidza murume wesisitani yangu yaya wandaikuudza wandaikuchuna wekuIndia yaya. Kaka, munenge muchitosasa fair paya here Akoma. Techitoti muri kubhaiza kaizvi. Kwembodzidedza ika dzonzwa shona here dzodzi. Dzine ka-accent kari fani. Dzedzizwa shona nasisitani. Imbodzidedza Akoma timbodzipinza bhizi. Handimukwasha here uyu. Gaya mahora munooneswa kudheni kwaSlay Queen. Nhasi toda tombodzorerawo marwadzo. Guy from Mumbai. Come here. Dai mamudana kana neshona King. Hello, Tsano makadini henyu. Munofanira kuita muchiombera adala. Hakusi kuIndia kakunoko. Yes, I'm from India. India in Naka. You should come. Pano pane madrama Bobby. Pakutongoda kugara pakabatidzwa kamera. You can go and take your seat, Mr. Mumbai. Thank you, Mr. In-law. King, apa vasati vapera kubatikira. Kaya panozopera wiki, tozoti mwedzi, tozoti gore. Pachatova imwe gogazi yangu yandaikuudza yaidanana naparafini paaipisa. Tinenge takutoita movie rine 30 maseasons, 24 episodes each. One rakareba 40 minutes. Haunyepi wangu, pachafiwa kaniwe. Pano, gore rino. Komufana powers namubvira abatika amboripiko. Handisi ndatomuonawo nhanzi wezenyu. Ndiye mumwe achanga akuswera pano nemadiro ake zvinhu mufana uya. Akafitira ngoya nendiro otanga kutopema mari dzemashooters. Akadi kuona vanhu kakaya. Akoma. Ko dziri kugedhuko dzine tumaglazi ndedzipi? Avo. Iyanzvadzi yaMoms. Vanozviita vakaita medicine kuOxford saka ndoimwe mbeu yatinayo futi panapa. Wakita vanhu vanozviita vanoketa yese. Manje vachatiswedza takavhura madictionary kauti tigosasa nawo. Akoma. Kwa mchandudzo kuti mune kukamana na JJ okocha zvisina na ubimike panapa. Bora mune mchite. Ana power kokudzikama. Hausi kuona kuti ndevaenzi. Ndimitepa inwiswa kape cooking oil kuti munzwe hope mimi. Madara makamuka 3 days unge makarumurwa neguka. Unotonzwika kuti wasvika. Ukati unogona kutotaura zviri normal zvisina bhora mukati. Wangu hapana ni deva hapa. Ndaona 2 Nigerians panza and they look more like Mr. Ogochwa. Wabva vanofungidza go Warriors go. One wacho iblas yangu, then the other one ifriend yake yakauya nayo. Apa wabva wauya, havataurwe. Ikechuku, now this my brother Pundo I told you about. Chai, Pundo na big man na. Greetings my brother. Tiri safe wangu, titambire. Wakauya neiko, koza ungaite makore uri mhiri wongouya ari maoko. Siya something kana dziri kuzvinyepera. Fair Akoma. Plus nekamutembero kamoitwa naPundo. Nhamo yedu yabva yaperera pasport. Plazanti maigara vadhuze nana Victor Smith. Saka indongodo signed jezi rake amene mapedza nene zvepapo. Mune mapedza masports. Don't worry my fellow elder. I bring you some palm wine now for your enjoyment. Tonde, imbomera zvekuita kunge usingagoni shona. Hapana kana chimoko chakuda kuvhekisa panapa. Sati finhure wangu. Todipisa here mafana. Don't worry, handizokushaisawo something. But kuna yakanyanya. Mwacho amune mchiona mamuva, hitikiriyo. Nyeberana kuya. Apa dzatosasa shona kuti darika. Zvakaoma. Vamwe tona tazovhunika makumba papa nekutamba mani game. Kuti tiwane mari dzokuti mudzokere kunyika kwenyu. Amana muzere mafanisi. Pakashata mafana. Rega ndimbopinda inazi ndimbopanda madry mouth. Zviriko. Musazokatsa futi azese koza vamwe vasatadya. Iwe, mahora. Saka nhasi baba risi kuvhurwa Akoma. No matter the circumstances, stadium road of visitirwa boys. Tona kwarimwa mupambaira ground. Munyepi boys. Tikangodya takatonanga kubaba. Koma sisters vamakuda kupondana boy. Chisiyai matanda pasi. Let's preach the gospel of love. Akoma. Chichi kuitika panapa. Pano asi munhu wani. Handisi kunyatsoona difference. Gosh, Amar, kubva paitwa Florentina Matthias Pogba. Makafanana. You look like each other. Ma-twins boys, masisiterana angu. Nai Melissa na Melin, chichi kunetsa. Nyasonitaurirai. Funzaka iyoyi ipfambirira nemurume wangu usiku hwese. Kwana iwe, wauri kuti pfambi ndiani? Ndambomushedza here ini. Plus inini ndakatanga kurara ndazotongomunzwa makuseni achitobudawo. Manje iyi hombe.
yakutoda munhu wese aripo because ndaita mucheche inini. amunyepe king. It's very hard to spot the difference between jezi reNewcastle, reJuve nereIslanders. But yakutoda namutongi gava because mabhora achimaomba. Uyo akabvira kare manje. Manje nipa murume wangu totomira semuyetsvina chaiyo. Handiitirwe zvakadaro, handiro mashura akadaro totopedzerana chete. Ko ndiri kure here? Ngatingochitangidza chigemu chacho. Imbomirai kani, nyaya dzechikudo ndo dzatiri kuramba idzodzo. Kufarira boxing, kasi makazvarwa mujimu. Fair masisitrani, zvokanganisa reputation yefamily plus pano pane madhoni. Munovadzidzisei manje makada kutanga kuita zveboxing? Izvo zvebhora zvimasisitrani. Little of lead ka. Masports atombodi iyoyo, anda rudo. Ngatibayei boys, pa 2000 quarrels dzavakaita vachikura havana mubvira varwa kana ka1. Saka mafanis. Handei patani takagara bye. Hezvo, ko imi muri kubuda nekupi uku? Haiwe kuiwa ndokwatakara here. Sandibvunze sina basa man. Mamukasiyana tsana. Panapa pachaitwa ngozi chete. Ndambokuudzai kuti musarwe, ipapa padai makwadzana mainyarirepi. Zvakaoma wena. The dead did not see anything. Iyoyi, mabhora panapa kutoda Chelsea mabika kozi madhafu. Madhafu yenzi, anondiremera. Can someone make me understand what's happening here? Aiwawo, understand kudi kwacho ipapapa iwe warara nemutwini wangu. Akoma, apa mufanira kutoshinga kumwa mapiritsi eBP even musati manayo so that mogara muri safe. Unyepe mafana kuzi hombe dzikuvhurwa panapa daily. Dzondisveta strong. Apa gaya kuti rimwe timu hasati rabatika. Apa makutoda fitness trainer ka, medic. King kozi pesi iri kufamba wanayo nebhora nemastrikers ka. Iri toda madefender malegends ane experience. The likes of ana Michael, ana Ferdinand, Patrice Evra, nana John Terry. Ana maselo chaiyo. Kana kuti motoshinga kunamata. Ngatitiye tichiwandira kubaba boys, pamwe tikutopotsa mene so. Kupotsa mene sezvo yatwa naWilfred Mgei kagorerere akatozopisirwa dheni ka maZimbabwenzi adi iyoyo. Tosvika vanhu vari wamabhibho nemabox kati namaipi vakatibvutsurira mheni zvikazonetsa manje. But ini ndakarwa negomba, tonochiwana here chikafu boys. But zvimwe ndezvimwe akoma tamboita patience apa. Tazosvika pakuti mareft emalinesmen efight tangomirira chikafu. Mushuwa kumberi hatichai plan. Handitagara tinozongowina kumalast team 90 minutes 90 plus bhora rakapera. Honest question mafana pawo. Unonyasa sapota team ipi chaiyo? But pafe mafana uri wechiwe. But honest question, Bobby mboni makuru mangani uye nebirthday rake zvokuti ungabhota ndichimpana zveloudis. Wangu. Apa makungovharawo nyaya yenyu adala. But da kuziva team yenyu kozi moita kunge momira nadzo dzese. Zvemakore zvamakusasara towawo drama hari. Mfana pawo I think wakurisa iwo. How come you know maalbum ese asefero madzikatire mukadota? Plus mamwe maplayers ebhora unoziva iwewo baba wako wanga asati wazvarwa. Saka mubvunzo wangu ndewekuti iwewe nababa wako ndiani baba? My team my secret yangofana nevote wangu hainei nemunhu. Painodyiwa hapagarike pano.